Ngatikwatamise uso hwedu tinamate. Zita renyu Baba, nereMwanakomana, nereMweya Mutsvene. Jehovha Baba makatendeka Ishe, tinouya pamberi pouso hwenyu Mwanakomana waMwari, pamberi pechigaro chenyu chinobwinya nekuyera, tichikumbira kuregererwa pakutadza nekudarika kwatinoita pamberi pouso hwenyu. Mwanakomana waMwari, tapfugama pane dzino nguva, apo ngerozi dzenyu dzinokwira nekudzika Jehovha panguva ino. Nesuwo isu vana venyu Jehovha tapfugama Mwanakomana waMwari, tichizvininipisa Baba, tichikumbira kwamuri Ishe kuti tichengetedzei Jehovha, tivanzei kubva kunyika ino yava nemino, nyika yava kutyisa Mwanakomana waMwari, nyika Jehovha yakuitika zvakasiyana siyana zvinovhundutsa nekutyisa, asi takukumbira ruchengetedzo rwenyu Jehovha, takukumbira Mwanakomana waMwari, simba renyu redenga, murazvo wenyu wemoto utichengetedze Mwanakomana waMwari, utikomberedze. Makatendeka Ishe, munoshamisa Jehovha, imi Ishe wamadzishe ose, Baba wamadzibaba ose, Mambo wamadzibaba ose Jehovha. Ndinonamata nekunyengetera pane dzino nguva Ishe, rangarirai umwe neumwe Mwanakomana waMwari akanga achiteerera pano Jehovha. Batai Jehovha mukati meupenyu hwevanokunamatei Jehovha, mugovavanza kubva kune zvakaipa Jehovha. Tinjengesei Ishe Mwanakomana waMwari, tinjengesei Jehovha pane zvose Mwanakomana waMwari zvingatipesanise nemi. Itai Jehovha tirambe tichikunamatai mumweya nemuzvokwadi Jehovha. Bvisai vanyengeri Mwanakomana waMwari kuti tigorasika Jehovha. Tinokumbira kuti muchitumira Mweya Mutsvene wenyu panguva ino Mwanakomana waMwari. Takukumbira Mweya Mutsvene kuti utilide nekuti gaidha Jehovha, nekuti nguva ino yaoma. Ndinonyengetera nekunamata Jehovha, ndichikumbira ruchengetedzo rwedenga, ndichikumbira ngerozi dzenyu kuti ngadzirare dzakatitarisa Jehovha, nekutirinda Baba, nekuti nguva ino yotyisa. Ndinonamata nekunyengetera nesimba nezita raMambo Jesu, muri Mwari akatendeka Ishe. Zviratidzei Baba pamazuva ano ekupedzisira, zviratidzei Jehovha Mwanakomana waMwari. Ndinotaura ropa Jehovha rakaerera pamuchinjikwa, ndinotaura ukuru hwedenga Jehovha Baba, rarai makativhumbamira. Tichengetedzei Jehovha panguva ino ngirodzi dzenyu padzinokwira nekudzika Jehovha. Ndinotitambirai iwoyu munamato Baba, umwe neumwe ani zvaari kuchemera zvekare, wanikwai muchizvisadzisa nokusingaperi. Muri Mwari akatendeka Ishe, muri Mwari anoshamisa, zita renyu rikuru, umambo ndehwenyu Jehovha. Mbino norukudzo ngazvidzoserwe kwamuri Jehovha. Ndinosviya zvose mukati mwemaoko enyu Mwanakomana waMwari. Ndanyengetera nekunamata nesimba nezita raMambo Jesu, unogara nokusingaperi. Amen.